Chiti amen. Ndinoitwa baba Masedza. Nhasi uno musi wa 21 June tirikusangana pasevhisi yedu ine musoro weshoko unoti Goho iguru, saka vashandi ngavawande. Regai tinamate tiise basa rose remukati mesevhisi yanhasi mumaoko aMwari. Mwari makatendeka nemuzita raMambo Jesu. Tinokutendai mukati nezuva ranhasi. Ramatitendera kuti tinzwe kunyange neshoko renyu mukati medzimba dzedu. Titarire kwamuri kuburikidza neupenyu hwedu. Zvino mukati mezuva ranhasi Mwari, tirikubuda naye kuti shoko renyu rive nechirevo mukati meupenyu hwedu. Rive rinotitarisa mukati mekurarama kwedu. Rive rinotitsiura. Rive rinotisimudzira. Rive rinotitsvaka pakatakarasika. Kana tarinzwa Mwari todzokera mukati menyika mukati meupenyu hwatinorarama tiine tiri chaedza tichiziva kuti Mwari uri pamusoro peupenyu hwedu. Ndokukunamatai kuti Mwari matichanzwa shoko iri. Mwari rive rinotaura nesu. Rive rinotaura nemunhu mukati. Rive rinotidzikinura mukati mekushushikana. Mwari tikuuya kwamuri mukati kwenguva inoyi yechirwere chadai chanetsa nyika yose. Chirwere cheCOVID-19 Mwari. Patirikuti Mwari, rambai nesu tisimbisei kuti kunyange nguva inoyi Jehovha tisave tinorasika asi tirambe takatarisira kwamuri nekunyange nemi ndinondo kwainobva. Ndirikunamatai mukati mangwanani ano ndichikuti Jehovha rambai nesu tisimbisei muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu. Amen. Zvinyorwa zvedu zvezuva ranhasi tichazviwana kubva kuna Jeremiah chapter 20 verse 7 to 13. Tozotarisa tsamba yedu kubva kuna vaRoma chapter 6 verses 1 to 11.
Tozotarisa vhangeri redu kubva kuna Methodist chapter 9 verses 35-38. Denga rotarisa nyika ronzwa tsitsi makwai angu asina mufudzi. Denga rotarisa nyika denga ronzwa tsitsi nekuti makwai ashaiwa mufudzi. Vanhu vashe vakapararira nenyika yose vari kushaya zano. Vari kutaura nhasi kuti nyika yazara neCOVID-19. Vari kutarisa nyika ine kuungudza kuzhinji. Nyika isina chokufuka. Nyika isina chokudya. Nyika yazara nekutambura kuzhinji. Vanhu votarira kuna Mwari. Mwari votarira kuvanhu. Mwari woti vanhu vangu havana mufudzi. Isu vanhu votodanidzira kuti Ishe titarireiwo, tinzweiwo netsitsi dzenyu. Ndofunga takaimba tikati Ishe titarirei, tinzwei netsitsi dzenyu. Kuratidza kuti kune zviri kutinetsa mukati menyika yatiri kurarama. Kuratidza kuti tazama nekwatinokwanisa napo. Tafamba nekwatafamba napo asi tine kutambura kwatinako. Chinhu chandabata mukati mesoro yeshoko anhasi nekuti goho izhinji ndeyekuti pane chakadyarwa naMwari munyika chaanotarira kuti chasvika nguva yekuti pave munhu pakohwiwe pave nevanhu vanozoenda munyika vachinokohwa. Vari kunokohwa munyika ine vanhu vari kuti Mwari titarirei. Titarirei kurarama kwatirikuita, titarirei kugara kwatakaita, titarirei mutinzwire tsitsi. Mwari wotarira wona wonzwa tsitsi pamusoro pevanhu. Ndoda kuti tizive chinhu ichi mukati mesevhisi yanhasi. Tikutaura pamusoro pekukohwa. Kukohwa kunovako tatanga nekudyara. Ende kana tichinge takohwa. Takunokohwa tinofanira kuziva kuti takadyarei mumunda. Ngatitarirei chinhu ichi semadyarire atinoita semarindiro atinoita minda yedu kusvika pakukohwa. Chekutanga tinofanira kuziva kuti chatakadyara chii, mbeu iri mumunda wangu ndeipi. Takadyara chibage here, takadyara zviyo here, takadyara mupunga here, chii chatakadyara. Taziva izvozvo totarira kuti chatakadyara chinokohwiwa nebadza here, chinokohwiwa nejeko here, chinokohwiwa necombined harvester here, chichakohwiwa newhich tool should we use to harvest, chii chatashandisa pakukohwa. Tozotarira kuti achaenda kumukohwa wacho anoziva here nzira yaida kukohwiwa nayo. Hama dzangu ndingoreva kuti kukohwa kunoda kugadzirira, kunoda kurongeka. Kukohwa kunoda kuzivawo kuti uchafamba sei mukati mekukohwa kwauchaita. Ndaitirwa zvakanaka ndichitarisa zvirikwa zvedu zvakaudi kamuremo zvikamu zviviri. Chekutanga ngatitarire vatingati the harvester kana kuti mukohwi kana kuti mushandi anzive shoko vashandi ngavawedzere kuti mushandi uyu atanga ari munhu akaita sei.
Chechipiri ndakutitarire mukati mesevhisi yanhasi kuti chii chichakohwiwa nevashandi ava yatingati the harvest kana kuti the crop. Jeremiah wataverenga ndifunga Jeremiah munomuziva munhu akaprofita munguva yakaoma. Ndiye munhu angati angatipa testimony ingarema pakuprofita kwake nekuti akasangana nepersecution yakakura kwazvo. Kunyange akasarurwa pauduku hwake, tinoziva kusarurwa kwaJeremiah, kudama kwaJeremiah pauduku hwake, akasangana nebasa guru kwazvo pakuprofita kwake. Patinosangana naJeremiah, tinosangana naye asangana nemuprista mukuru ainzi Pashinao, mwanakomana waIma aive muprista mukuru. Akanga amutora Jeremiah nekuda kwekuprofita kwake, akamurova kwazvo nekuda kwekuti akanga aprofita zvisirizvo zvanga zvisingaenderani navo. Jeremiah vakamushungurudza vakamurova kwazvo. Tosangana naJeremiah achitaura naMwari, achitaura naMwari pavhesi 7 patokusangana, patotangira kuverenga pavhesi 7. Jeremiah anotarisa kuna Mwari, achitarisa kuti kuengwa kwake nekuda kweshoko raakanga achiparidza. Vanhu vakanga vamuenga, vanhu vakanga vasvika pakumurova, vanhu vakanga vasvika pakumushora, vanhu vakanga vasvika pakumuzvidza nekuda kwevhangeri raakanga achipapa naro. Jeremiah pavhesi 9, Jeremiah oti pane pandinonzwa kuti ngandiregedze zvangu kuriparidza shoko iri, ngandiregedze. Asi anoti shoko iroro rinomupisa mukati mumwoyo make kusvika pamwongo wake chaiwo. Hanzi tinonzwa kuti hazvigone kuti ndirambe ndakanyarara, asi takafanira kuti ndinoenda nevhangeri ndiende mumunda ndinomira neshoko randapiwa naMwari. Hamani shamwari dzake pateni dzosvika dzokutaura kuti Jeremiah zvauri kuita izvi zvinokuparadza. Jeremiah zvauri kuita zvasi kutambirika. Jeremiah dai varega. Asi Jeremiah ane mhinduro yaanopa yekuti imimi Mwari munei, kana ndashorwa nemi mashoko avo, kana ndakundikana nemi makundikana, handizoregedza kupinda mukati nendima ndichibata basa. Ndikutarisa karakta yemunhu ari kupinda mukati wemunda washe kunzi kukuda vanokohwa. Ndikutarisa Jeremiah ndichiona makarakteristics emunhu azvipira kuti munda ndauziva. Ndikuona Jeremiah achitarisa kuti no, munda une zvirimwa zvinoda kuti zvikohwewe, ende inini ndakafanira kuti ndizviite nekuti wakandituma unemu. Chekutanga ndechekuti vadikani, iwewe neni tine basa ratakatumwa naMwari rekunokohwa mukati memunda washe. Regardless yekuti nyika inoti kudii, regardless yekuti shoko ratinaro rinoenderana here nevari kunzwa, regardless yekuti ndivanani vatinoparidzira, nekuti vamwe tine dambudziko rekuti tatasvika pane vakuparidzira vatinoona, tinochinja mharidzo, tinochinja vhangeri kuti rifadze wakatikomberedza. Asi Jeremiah asvika nyamo nepakurohwa nekuda kweshoko iroro, haarishanduri roramba riri zvariri. Nokopasa mufananidzo wasvika mumunda wakabata sikera kana wakabata jeko, woti noregei shandure ndichikohwa nebadza, kungava munga hukohweke nebadza unoda shikero, wochinja. Yotu handione zvichibuda zvakanaka, handione gohwe roro richibatika zvakanaka nekuda kwekuti washandura chekushandisa chinenge chichidiwa ipapo. Kunyange nesu tine vamwe vanhu vakaramba rutendo rwavo nekuda kwekuti nzvimbo yavanga vari yanga isingatambiri kuti vavakristu. Unonzwa munhu atara kuti aiwa kunamata ndinongonamata hangu nekuti ndotsika iripo. Munhu arasa chombo chake chekukohwa nacho nekuda kwekuti nzvimbo yaari asina kumira zvakanaka.
Chimwechinotiitira zvakanaka ndechekuti Jeremiah unonzwisisa anomutuma. He understands his master. Kuti ini ndakatumwa naMwari, ndakatumwa naJehovha, ndiye wakandituma, vane instruction yavakandipa. Vamwe vedu tiri kutumwa nemachechi, tiri kutumwa nevavakidzani, tiri kutumwa nemhuri, toregedza kutumwa naMwari. Vhangeri redu ravhangeri retasutu vanotituma. Harishike kwani, hariuye kuGoho rakatarisirwa naMwari. Chimwe chinotiitira zvakanaka pana Jeremiah ndechekuziva kuti Goho ranopenda naro riri kudzokera kumuridzi. Vamwe tinoshanda kunge Goho ratinoda kushandira haridzokere kuna Mwari. Ndinoda kuti tarise tsamba yaPaulo kuvaRoma. Tsamba yaPaulo kuvaRoma, ndatora Paulo achiedza kutidzidzisa, achiedza kutipa tsanangudzo yekuti munda wakamira sei, achitipa tsanangudzo rechirimwa chiri mumunda. Tokutaura nenhaurwa yekukohwa. Hatingaendi semaKristu, hatingaendi semaMethodist mukati memunda tisingazive kuti munda wakamira sei. Anotanga patatanga kuverenga hanzi torambira muzvivi kuti nyasha dziwande here. Mubvunzo unotangwa naPaulo kuti torambira tiri muzvivi here kuti nyasha dziwedzera. Mubvunzo watiri kubvunzwa isu. Tikaverenga kuna Methodist chapter 13 verse ya 24 zvichidzika inotaura pamusoro pembeu dzinokurirana. Hanzi mbeu yezviyo yakadyarwa manheru, Satani ndokuya ndokukushawo masora mukati masau mukati mbeu iyoyo. Vashandi votarisa mumunda wonzi mumunda umu takadyara zviyo, asi tarirai muone muwenga akauya akakushawo masau mukati mbeu yenyu. Asi hanzi kutarirana tinoziyai zvikurirane, tinozozvibata pakukohwa. Ndozvakafanana nesu mukati meupenyu hwatinorarama. Tiri kurarama muupenyu hunorambidza kuti mbeu yakanaka ioneke. Tiri kurarama mukati menyika yekuti chivi ndochikuru pane zvose. Saka pachapita 6 patiri kusangana naPaulo achitaura tsamba kuvaRoma, ari kuedza kupatsanura zvinhu zviviri, chivi nemweya, zvido zvenyama nezvido zvemweya, kuti zvinhu zviviri izvi zviri kukurirana mukati menyika yatiri kurarama. Zviri pamwe chete, asi kana toenda mukati mekukohwa tinofanira kupatsanura zvenyama tichiisa pazvo, tichisiya zvenyama tichitora zvemweya. Anozvitaura achiti hatisisiri wechivi nekuti mwiri wechivi wakafa naKristu. Ndotsanangudzo yaaridza kutipa kwatiri kuti isusu hatichararama sekuda kwenyama, nekuti pakaroverwa Kristu pamuchinjikwa, Kristu wakaroverwa nezvivi zvedu, wakaroverwa nezvido zvenyama, iye akatisiya tamu mukati mezvido zvemweya. Kumuka kwake kunoratidza kuti wakamukawo nesu mukati mezvivi zvedu. Kana tichinzwisisa shoko raMwari, vanhu vakaguma kuti Kristu, vanhu vakaguma kuti vakaguma muna Kristu vakasiya zvisadzo zvose. Ndogoho rinodiwa naMwari kuti vanhu vaya vakagamuchira inzwi raKristu, vakagamuchira shoko raKristu, ndo vanhu vakasiya upenyu hwakare, ndo vanhu vakasiya upenyu hwekurarama muzvivi, ndo vanhu vaGoho rinotadzirwa naMwari, ndo vanhu vari kurarama mumweya. Nekuti kunyange Kristu paakafa vakafawo nezvivi zvavo, pakamuka Kristu naivo vakamukawo. Kana tiri kurarama, tiri kuraramira Kristu, hatararamiri zvivi, hatararamiri nyama, nekuda kwekuti Kristu wakamuka ukaparadza mweya wenyama. Takurarama mweya wenyama. Dai tikabatisisa ipapo kuti tine vanhu vari kurarama mukati menyika, asi shoko varinzwa, shoko vanaro,
asi vanoramba vachita zviro zvenyama. Katitenderane hamadzidzi. Ndaita tisa mukati munguva ino yemalockdown. Mamessages atikuwana mukati mumafoni, mukati mumawhatsapp, mukati mumayoutube, even nyangwe pamutoona nyangwe neservisi inoyo tukiona pasocial media, zviri kuratidza kuti shoko riri kufamba mukati menyika. Zviri kuratidza kuti vanhu vari kuparidzirwa shoko. Zviri kuratidza kuti rakuswa vanhu. Hapana akangati pane munhu ari munyika asingazive kuti kunamata kwakanaka. Hatingataure kuti pane munhu ari kukati wenyika inezimbabwe asitambobvira anzwa kuti kune munhu anonzi Jesu Kristu anopa upenyu husingaperi. Asi chinhu chiri kunetsa kana ndechekuti mukati mekuziva shoko, mukati mekuziva kuti kunamata kwakanaka, muri kuwanikwa muchinzi munofanira kuti mutsvage mbeu yakanaka. Ndiri kurevei hama dzangu? Ndiri kureva kuti kuna vanhu vazhinji vakanzwa vhangeri asi vasina kufa naKristu pamuchinjikwa. Kuna vanhu vakadzidza Bhaibheri but vasina kufa naKristu pamuchinjikwa. Ndokuti kuna vanhu vanoona muzoziva vanondokurudzira vanhu kuti baba nemai nevana endo muchechi munonamata kwakanaka, but hapana that element yekufa naKristu pamuchinjikwa. Nikodemus concept. Nikodemus afamba naKristu anenge anobvunza ndaitezi, zvinogoneka here kuti munhu adzokere mumamai vake agozvarwa patsva? Vamwe nanhasi tichiri pamubvunzo iwoyo. Asi nhasi Pauro ataura kuti Kristu wakaenda pamuchinjikwa. Kristu wakaroverwa. Kuroverwa kwaakaita tikakugamuchira, tikakutenda, nesuwo tinokwanisa kufa pazvinhu zvenyu. Pazvido zvenyama tofa nazvo naKristu pamuchinjikwa. Nekuti Kristu unozozviratidza simba rake nepakusimuka nepakumuka. Ndogara ndakataura nevanhu vazhinji kuti kana tatara nenhoro yekumuka kwaKristu ndopanotipa kuitinzi maKristu. Ndogara ndakataura kuti ndopanotipatsanure nemumwe kutenda nezvimwe zvitenderano zvose zvatingafunga nezvazvo. Isu tinotenda kuti Kristu wakamuka pamuchinjikwa. Kristu zvaakamuka kubva kuvakafa, akamuka akatipa umwe upenyu unofanira kuratidza kuti isusu tine munhu akamuka kubva kuvakafa. That spirit in us should reveal that Jesu wakamuka pamuchinjikwa. And it should reveal to the world that Jesu mupenyu, Jesu unofamba nesu. Saka ndiri kuti kudii mukati nemharidzo yangu? Ndokuti vanhu vose takagamuchira Jesu kuti wakafa pamuchinjikwa. Kunyange nesu upenyu hwenyu hunofanira kuratidza kuti Kristu wakafa pamuchinjikwa. Regai nditaure pamusoro paKristu pachi zvake muna Methodist. Kristu hanzi wakafamba ane maguta ose achiparidza shoko. Hanzi aparidza akaona vanhu kuungana, akaona vanhu vakazara. Pati mukuungana imomo Jesu anonzwa tsitsi pamusoro peupenyu hwevanhu vake. Zvakamufanana nesu vhangeri raparidzwa kwatiri. Ndiri kutarisa maservisi, masemons atawana. Ndiri kutarisa vafundisi vachifamba mukati medzimba dzedu, vachifamba mukati menhamo dzedu, vachifamba mukati mumaungano akasiyana siyana mukati meupenyu hwedu. Wapedza kuparidza shoko, ndoona Jesu otarisa onzwa tsitsi pamusoro peupenyu. Jesu arikutarisa vhangeri ravakanzwa, vhangeri ravatambira mukati mezuva ranhasi mukati meupenyu hwavo, kuti ridzoke riri nechikoo. Mwari onzwa tsitsi pamusoro peupenyu hwavo. Hama dzangu maMethodist, mavhangeri takaenda, marivhaivhari takaenda, masevhisi taanawo mafoni menyu, masevhisi paWhatsapp tinawo, masevhisi paYouTube aripo, masevhisi paFacebook aripo. Asi Mwari vari kutarisa kuti pasevhisi, pamasevhisi ose iyayo nevhangeri rose ranzwa mwana wangu, ndiri kunzwa tsitsi pamusoro peupenyu hwake.
Nekuti vhangeri kana raMwari tinowa the right harvest pamberi paMwari. Mwari woti mashoko andakupedzisira nawo nhasi ndekuti Mwari anoti namatai kuti Mwari vakutiwedzerei vashandi mukati mendima. Anzi namatai kuti Mwari vakuwedzerei vashandi mukati nekukohwa kuri pamberi penyu. Haisi nawo kuti tinotumana pachezvino. Ndinoda zvakanaka nechimethodist chedu. Kune tsika yakanaka hakuna munhu anovaparidza. Asingauyi nekuti adanwa naMwari. Pane mubvunzo unotinobvunzwa kuti wakadanwa here? Sei muchiti wakadanwa? Mwari wakataura newe nekuti anotuma kunokohwa ndiye muridzi. Hama dzangu kana uchinzwa Mwari wakakutuma, uchinzwa vhangeri raparidzwa mukati meupenyu hwako, ngarine iwane kusakugadzikana, inzwa kusagadzikana, inzwa kushungurudzika, inzwa kusave nekugutsikana nekungonzwa shoko chete. Hatidi vana amini vanowanda paWhatsApp. Hatidi vana vanhu vanongopera pakungonzwa vhangeri vongopedzera nekufowada chete. Toda vanhu vanosimuka neupenyu hwavo, nati kusimuka neupenyu hwako kuenda munhu nekuti Mwari wataura. Hama dzangu, dai Mwari wanyatsakutiitira zvakanaka. Jesu arikuti namatai. Sevhisi yanhasi ndeyekuti nyika yakavharirwa, chirwere chisina cure, pasina mushonga wekuparadza chirwere. Tiri kunzi namatai nguva yakadaro pavanhu vakuru vanondokohwa munda waMwari. Iwewe neni titi kana taridzwa vhangeri tisanzwe kuti tinzwe tichinetsekana, tinzwe kugara kuchiramba, tiende tinoti hama yangu batani apa nekuti Baba ndaanyamira. Hama yangu vhangeri iri rinoda tisimuke tiende apa tiende, tibve apa tiende apa. Hanzi from one glory to another glory. Regai ndikudzidzisei chimwe chinhu chakanakira vhangeri raMwari. Tichasvika nguva yatatarisa kumashure tigore riya takafamba nenyika, tikafamba nayo tikasvika pakurwadziwa nechirwere asi takabuda tikabva mberi kuna Mwari. Wakarwara wakarwara vakaporeswa, vakashaya vari munyasha dzaMwari. Nekuti Mwari anoramba ari Mwari, Mwari anoramba ari wainesu. Sandiri kuti hama dzangu, mukati mezuva ranhasi dai Mwari wenyasha rugare wazotiitira zvakanaka. Iwewe neni taenda mukati mendima yaMwari tandokohwa, tatendera Mwari kuti vana vaMwari vauye kuna Mwari. Mwari vatiitire zvakanaka. Muzita rinoropa raIshe Jesu Kristu. Amen. Nditenderei mukati meimwe nguva tingodzokera kuna Mwari tichinamata, tichimutenda neshoko ranga riri pakati pedu rekuti nyika izere nebasa, nyika izere nemushando unoda vakohwi. Timbonamatira Mwari kuti vatiitire zvakanaka mukati mekukohwa. Regai tinamate. Mwari wakatendeka nemuzita raMambo Jesu. Regai ndikutendei mukati mesevhisi yanhasi yamataura nesu kubudikidza nemashoko ataverenga, kubudikidza nemagwaro ataverenga. Jeremaya achimira achitarira pamunhu achiti Mwari makandiita mukohwi mukati mebasa renyu, asi tarirai mumwe ndinoshungurudzwa. Tarirai haritambirike vhangeri renyu. Asi apedza zvose anodzoka pafungwa dzake kuti nyange zvakadaro imimi Mwari ndimi makandituma. Mwari ndikunamata mukati menyika yekwedu Jehovha kuti zvinhu zvakamira sekumira kwazvakaita. Vanhu vakatarira kwamuri, vanhu vakatarira kwamuri vachida kuti Mwari shoko renyu rive rinoreva chinhu mukati meupenyu hwavo. Mwari tikunamata kuti muchabata mukati meupenyu hwevana venyu. Tikunamata Jehovha kuti muchasimudza mhare, muchasimudza vanhu vachafamba mukati menyika yenyu, vanhu vachaenda kunokohwa kuti basa riri pamberi penyu ndeyenyu Mwari. Ivo vakagamuchira Jesu nekurwerwa kwake pamuchinjikwa
wakafa mukati mezvivi. Mukumuka kwake wakava vapenyu vakava neupenyu unoita kuti Jehovha tikwanise kupinda mukati memunda wenyu tigobuda tine zvibereko. Tiri kunamata Jehovha kuti vanodanwa ngavanzwe kushungurudzika. Vanodanwa nemi Jehovha ngavanzwe kusagadzikana mukati memwoyo mukati mehana dzavo. Vasimuke vati tine basa rekuita mukati memunda wenyu. Mwari kuri kunamata mukati memanhu ano kuti Mwari mugotiita zvakanaka muzita nemuropa raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba, Mukuwadza neMweya Mutsvene zvive nesu kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Tichazomhanya tichazomhanya.